So guys, pane nyaya yanetsa pana yazokonzera kuti tiite nharo nakiki yamwe mai vakaita nhumbu zvikazoonekwa ava mai ndevechikuru zvikazoonekwa kunzi nhumbu iyoyo ndeyava mukurungai andonza vana mukurungai mai ava vanga vari mai vemukadzi vakaita nhumbu yababa vemurume mwana wavo. So tazotanga kuita nharo nakiki iye ari kunesaidhi rake raari ini nesaidhi ranguwo tisingachatauri hedu nezvesituation yavo bhozi hatizozivi kuti ava vanga vachiri nemurume kana kuti vanga vachiri nemukadzi here but kiki anga kuita nharo iwo kiki kuita nharo but kuko apa patombodina tifanenge tiri one side nai guys inzo muzotaura kuko hanzi everything is okay vanhu vava hapana chakashata hanti ava ndimai no hatitauri nezvekuti ava hatisi kuziva pamwe vanga vane murume uya nemukadzi but utaura kuti situation kana mai vasina murume baba vasina mukadzi hapana chinotadzisa kati kuku mai vemukadzi vamitiswe nababa wemurume hakusisiri kumitiswa kana avo vasina mapartners kudhara kwatova kuti ava nomitiswa kuti varoorwa here ndo zvatitaura kuti kwatova kutoti vachitororana zvine problem nai guys inzwai guys hamusina zvonenzwa mira hapasina mai kusaiduka hakusina baba baba alright baba vangu ini namai vakiki pane problem here kuti vatotanga mhuri hazvitombonetsi takuzota kuti uchengeta vabereki kahwani kana titumira shuga titongotumira shuga kahwani okay ko mwana wacho anenge ari chichangu mwana anenge ari kana ari mukomana ndibhudhi vako ndibhudhi vangu ininiwo imufana wangu mama vako ndi mama vangu dhedhi vangu ndedhi vangu dhedhi vangu ndi dhedhi vako simple unopengerewa aiwa ngatauri mafacts tinotaura kuti vanhu ava havasi kuchita tinotaura kuti vanhu havasi kuchita havasina mapartners avo kuti vakutoita zvavari kutoita izvozvo kutori ushungu hazvitoita it's abomination kuko hausi kunzwisisa nyaya iri aiwa kiki handi kunzwisisa kuti ava havasina murume handiti but chero zvikanzi ava vasina mukadzi but iwewo alright but iwewo ngatiti hazviite tumbotaura pamwana kuko unomemaremedza mwana ngatiti hazviite kiki but ngatingoti ngachimbobvudzusa pfungwa dzako timboti auoni here kuti zvava nyore even isusu kuti hanzi tiri kunoona vabereki vedu tiri kungoenda kuchristmas techingoenda ka1 kuna baba namai because hapana chinochinja kiki vagarawo ndi mama vako ende kuna dhedhi vangu vanga vachangoti dhedhi inini wava ndi dhedhi vangu kuna mama vako ndi mama ndagara ngoti mama makadii mama mamukasei mama vatoita mwana wachiona nekuko mwana ini mwana wamai vangu saka munin'ina wangu newo mama vako iwavo vatova mama vangu saka munin'ina wangu saka chii chinonetsa ivo vari mai vemukadzi wako futi nekuko vatova mai ndi mai vedu azviite kuku chinonetsa chii azviite chii chinonetsa kiki mai vako ndi mai vangu baba vako ndi baba vangu but inani guys handizombofunga kuti pane ndingadaro haro hapana ari kuchita vese vakafirwa kana kuti vese vakasiyana nevakadzi vatizivi but vese havana mukadzi uye hana murume chinotadzisa kuti vachitovaka mhuri kahwani chii inini ndakungobva pano chiti ndiri kunoona baba namai uye achiti ndiri kunoona baba namai chinonetsa chii tikatumira shuga tinongotumira mai vabereki vedu vanenge vachiri atezvara vangu here ndibaba vanenge vachiri hambuya vako here ndimai but mai vakakuzvarira mukadzi wai uri kukangana kuti mai vakandizvarira mukadzi waiziti kuita sekuti havasi mai nyakutumbura ndimai vakandizvarira but ndimai ndimai but havafaniri zvibendi saka mai vakakuzvarira mukadzi vagoitira baba wako mwana tatova ati ndimai nababa here indoti nangu sekuti zvinoita inongori nenharo zvako dzongori nharo guys ini ndona sezvo zvinoita as long pasina munhu achiita mumwe as long vanhu vasangana vasina mumwe vasina mumwe vasina mukadzi zvingori simple kana tichida kuholiday tiri kungoenda kuna vabereki vedu baba namai kana tichitenga hembe kana tiri kungotengera baba vedu namai kana tichitenga grocery totengera baba namai kana tichivafonera tovafonera hapasi torina stress yekuti hanzi unotumira kwamai vako unotumira baba vangu kunopenga chii zvotora kungazvisingafe zvakaitika okay munotarisana sei nani kutarisana kweiko unotarisana dhedhi vako sho uchizoti ndimai avo ndimai avo ndibaba kutarisana sei navo tikutaura kuti vakutogara vese vatoroorana sha zvichimbobvumidziwe hazvitoiti kuti vatotenderwa kuroorana kuko hapana kutomboroorana zvechiambiswa yaiko ane zviramba ndiyani avo vatomitisana vanhu vavanzakaziitiswa nebaba vamurume
hatizozivi kuti vanga vane mapartners avo here, but shamwari imagine simple. But kuku unozoti kana chero ni vari mai vangu ndotangira papi kana kutangira papi bei mira kana kumvura chokono kuenda sei aiwa kweki uri kuzvistretsa guys baba vangagara baba ava mai ndi mai saka chinonetsa chii kukutori serious but chinonetsa chii ndinomboziva but okay mai ava ndi mai anonzi ambuya hanzi ava baba ndi baba atezvara chochija chinonetsa chii chinonetsa chii but kukuti uri kumenyatsoonera koiwo ndime muchiita zvo zvacho but ndivo kabati ndivo kwazviitika zvoti zvoyanza kupi uchawisi pakatozoita mwana baba namai kukunzi vakaita musikana baba namai vakaronga kuti baba namai vakangoronga kuti ngatite wani mhuri inenge chimodzi baba namai vakaronga kuti ndikunaso kuti titori nemusoro zvangu hazvitombonetsi ndikunaso kuti zvinotoita serious kukukana pfungwa dzako baba namai ndimai hashiki what do you think guys indona kuti ina hangu ndiusaidi kwekuti ngavarorane as long vasina mamwe mapartners kana vaino vane mapartners vazviti but kana vasina mapartners yakafirwa kana kuti vakarambana kana whatever chinotadzisa vanhu kurorana chii ndokunzi kurorana ndokuti vematongo vacho ndovematongo ayo guys mungasapota kuti mai vemukadzi varorwe nababa vemurume hauna nyaya chishashe titori na nyaya rega titodzima zvedu kamera yedu takaona ndiana anowina mucomment section vanoenda kusaidi kwangu ndivanani vanowirirana neni nevanowirirana newo kune shavanana vananombokusapoti nyaya iyoyo ubenzi weiko iwo baba murume zvavo ana